Guys, network yedu kuita chinesa vanoti chi. Network yedu kuita chinetsa. Munoti chi kuitika. Something is wrong. Paya. Pane message ndaseiona guys, saka ndashandisa call takushandisa number yedu yakare yaya pamakosi. Hanzi ndatadza kuya pa live and andikwanisi. Pana mai vandoshanda navo vanoramba kurara muwadi for a break at night. Hanzi ndinoroya ndinotsva kuti ndikarara imomo shavi rinobuda. Shukwi animona kwai pana mai vari kuramba kurara kuwadi kwavanoshanda usiku vachiti vanosvika kurara imomo, vakarara imomo hanzi havavati shavi rinobuda. Right. Saka let's get to hear the experience guys. We are itinzwe fona itinzwe nyaya dzenyu dzevaroidza makanzwawo makanzwe yini nyaya dzevaroi kana kuti makaone kwenyu kumusha hakuna mushando nengoiso kambopinda varoi mumbotudzawo kuti kwenyu varoi vacho zvakamira sei. Andimoona kuti makamboroiwawo yakati zvakamira sei. CJ wati mira tikodere CJ ati akabata mwana kudhonza nevari nemakumbo imbapo ndonyatsokuisa kuti ari kuti chiko zvandinetsa kuti ungabata mwana kuenda. Saka namba yekufona ndeiyi yedu yemazuva ese. Yemazuva ese ndachinja zvefoni. Aiwa tatichinzwisise ekubata mwana woindai nemuroyi kuti zvakafamba sei because handa kuyezoihwisa story. Hello. Network. Shiko network nasi. Hello, iri kubreka network yacho ndinonyazva kuti zvimboyadzofamba sei. Ikunetsa nje. Ya nani manje. Saka uchidzoza anga oindepi mwana uyu. Zvakaitika ndezvekudai. Mwana uyu akazvarwa. Inini ndine system yekuti mwana akazvarwa ndopfugama naye kandonamata naye anditi. Saka ndoziva kuti dzakwa nevaroi. Saka ndoti ndakatora mwana ndopfugama naye ndonamata ndoti Mwari. Chese chinouya pamwana uyu ngachitange chasvika kwandiri. Sati chauya kwamwana. Saka ndozvandakaita paakabva kunozvarwa. So it was like ndakatorara paipai. Ejuku. Pakati pane mukadzi inini ndiri uku. Ndakaita kunge kana handisina kusvinura. Pandaona mwana ngani 1 week saka zvoti nditi mwana akafamba zvasingaiti. Haafambi. Ndakatonzwa kuti ndakaita kunge ndikuona mwana rutasi ari kudhonzwa yazvekuti munhu anodhonzwa pamagumbezi mishana kudai. Saka ndakandoita zero zvekunosumuka ndakangonanga pane mwana chinobata pane chi. Ende ndakangovhunduka ndakananga kumakumbo kwembedha ndokwandakamubata makumbo kwembedha. Saka kuti mwana akabva pakati penyu pako nemudzimai wako kumusoro uko ukanomwana tori kumakumbuko. Ndakatomwana kumakumbo. Mwana ne 1 week. 1 week. Kumakumbo. Ndakatomubata kumakumbo kudai so. Ndakatomutora ndo pandakabva ndazotombonamata zomurati. Zvakadaro. Sei yakatoitika lai. Yo. Haiwo. Saka izvi zvakaitika kwandiri koto ndakandokufungira kataya zvakaitika kwandiri ndakatozona because ndakatoita kunge ndikurota mwana achidhonzwa. Ndakaita kunge ndikurota nandakarara zveshuwa but ndakaita kunge ndikurota mwana achidhonzwa but ndakazongopepuka ndakundomubata mwana. Alright. Saka handina zvangu kuti kuba kudhonzwa kwanga kuri kudhonzwa kwekuendeswa kupi kana kuti kuda kuita sei but izvozvo zvakaitika ende zvakatoitika.
Sure. Yeah. Thank you very much, CJ. That's Tishavate. Thank you very much, Wena. Thank you. Mainzwa here nyai, guys. Mainzwa nyai. Hanzi mwananga ane 1 week achangobva kuzvarwa. Saka kana ndichirara kazhinji ndinobata mwana wangu ndonamata achangobva kuzvarwa kuti asa atakwe nezveusiku. Saka takarara zvakanaka ini uku mwana ane 1 week mind you. Mwana ari pakati mai vari uku. Andi akatanga kuita senge ari kurota mwana achitodzika. Andika achita kunge akatova ameno kunge mwana ari kutofamba achinda kumakumbuko. Saka pakazopepuka achimhanya kudai so mwana angatoi kumakumbo zvishuwa ne 1 week. Saka kuti akabva sei uku kumpilo uku kusvika kumakumbo kwavo kumubhedha uku. It's a mystery guys. Tsvagai muka kuti akabva sei ina handiziviwo. Ina handizivi. Ina handizivi. Tega ndidzosere ndifonere bheki vari kufona. Vanga vachifona tinzwe. Yapakaipa. Kwai varoyi vakanditadza sine ndakaenda kuZimbabwe kumusha kuchiweshe hama dzimwe hadzisvikiko nekutya kureiwa munongozivawo nyaya shaope. Ini right yes. Ini handizozivi yangu ndingati ini vamwe varoyi vacho navanenge vakangozamawo zvikarambawo. Mwari wedu anombotichengeta sometimes handizivi kuda pamwe because handizivi asanambovaona varoyi. Ndakangoona varoyi vataingokura chingozonzi mbuya nhingi vanoroya mai nhingi vanoroya hatichozivi kuti chokwadi kuti nyepa zvaingotaugwa mafoni ndasingopinda nongota so handina hangu shuwa dzekuti vairoya vanhu vanga vakangozviva vachingoriwo munhu mutema vongonzi vanoroya kuti vangozvishatirawo vongonzi vanoroya hameno zvaiwe futi nokuti munhu angoshata akafuti nonzi muroyi guys. Ukangoita sekuti washata kudai wotonzi muroyi. Quite this is a true story with evidence. I beat up my auntie and of 3 of my teeth broke and she was left with marks of my teeth. My parents asked what happened to me. Like she said I woke up like that. Alright, mira kadar mira. She said I woke up like that, and when she came to my room at night and my gardener's wife and mother-in-law, I beat them up at night, and the next day my parents went to check on them. They had scratches on the face. If you come to me hello Kola Jekika hello Mushe kuri say hello yes kuri say mushe Ndoti varoyi variko sinene ende variko kwete zvekunyepera kana usati wambosangana naye unogona kutadza zvibhiri asi variko ndakamboitika kumusha kwedu ndezvekudai so pana mbuya vakarwara mulaini mbuya vakarwara zvekurwara zvezvokuti vangova kuchinjwa rimwe side then mozochinja futi rimwe side kuti makachinja makumbo mozochinja mbuya vaifa vachimuka then vakazoti aiwa ndanzi ndidzoke ndinoreurura kuti vanofa vaifa vachimuka kureva kuti vaitofa vocheregwa pasi vosovhugwa vomudzoka kutonzi vafa kupera zvezvo kungoti vanhu vafa vakutopetwa kutoiswa uko then obva vamuka vakadaro like 1 week vachingodaro vanhu vachingoti toita sei vobva vamuka tochema vanhu kuti hadi jesu vakafa kakawanda kudarika jesu vachimuka taura kukola vakabva vazoti ndanzi ndidzokere ndireurure reurura vakareurura nambuya vedu teifinatoziva kuti mbuya vedu vanoroya vatoenda kuchechi vachitoenda kuchechi everyday mbuya kanzi ndichaeme ndivanobata nyama vaipinda Roma Methodist vaipinde kwamwazha vaitopinda kwamwazha mbuya vangu kupostori kwamwazha mbuya vako vatori nenharo kupostori vari muroyi kupostori vanotoroya vaitoroya mwana wavo ivo mbuya vakatozvitaura vakatanga kunyara zvemuroini zvekuti vangu vasingati vakatasisa chero muroro wakamutarisa vaitarisa pasi
vakazoita nguva vari kuudza murorawo history vachiti takangopiwa uroyi nekuti takangotenera adi chino pakatozo great ha saka maziva information yakadaro vareurura vakazofa here zvachose totaura kuti ndanzi nhingi nanhingi tisitakauraya nhingi nanhingi tisitakakonzeresa accident yakati kwakafa nhingi taingoda mwana wanhingi and for sure zvino kuti kwakafa mwana wemunhu akadaro kwakabva kwatozo vakaisa vakabva vatofa zvamuchose nanhasi vakatofa saka iye vakaziva vasina mbororawo zvaingoramba vachingomuka kana pavaimuka vafa pavaigara mazuva mangani vari mupenyu unotanga wambochinja chisaidi ichi vakuonda zvekupera zvekuti vanoiswa something like spoon mukanwa kudai chimwe chinhu so chine shadzaomaita zvekudirwa chikafu saka uri kureva kana handivati vaifa vomuka kana vambofa kudai vaipedza nguva yakareba zvakadii vakafa vasati vamuka vanga miri wese vanhu vachingoparungota se parungorova newe kurova shaya ndafunga kuti pamwe vaimbofa zvekumbomuka vombofamba vomboitirarama wozotanga kutogwa ngati ndasingareururi utombopuwa makore kumbodzoka uchirafamba uchimboita zvauri kuita okayo kana vaifa mahours ndakunzwisisa vanhu vanga utoti ngavachienda zvavo aiwa ndanzwisisa. Alright, thank you very much Kola waita akuri gatimbodza vari kufona iripo hanzi mbuya vake vakanga vachifa vachiroya vachifa vachimuka halo Kola dasora sei Kola asisimbeliva vanoroya rimwe gore tiri mukwanga waitika nhamo vanga vagara mukicheni ndobva pangu mbuya otanga kuvhota vakati zvamupanapa hazvitaurwe takatoti majokes pamwe kutamba saka vanhu vakambotanga vachati pamwe vari kuvhota kuvakarara chichimwe kwazoti kwaedza manje makuseni vanhu vaenda kugati kwakuona nyoka ri vanhu vatanga vatadzira nyoka mbuya vakabva vabudikira vakati siyana nyoka iyo buda pana nyoka iyo pane vayatadzira here sobva wangosuka mwembe totanga kuti kune nyoka kuroenda henyu munodzira kumba handakudaidzai kana zvandiri kuda zvatoita chakudanai ndopo tichazoku kanopo unongoona vanhu panakazomboda kurova nyoka yakadaro bhozwa nesonga network yanasi kuti gadzika mutishi wedu wechiko network yanasi chiko halo Kola hello we guys network iri kunetsa ndodii network iri kunetsa zvekutodaro nhasi toita sei tokati hangu ndozodzoka kana network yaa right because we are having a problem with network panapa network problem chai hello yes my sister what say hapana muri sei mushe muri sei gogo muchada kudzokera kusauti iwe unogara munyika yodanikadzikana hausi kuroya ndiki here hausi kuroya here don't worry anodzokera takatiza joni don't worry todzokera ndanda kunzwa kuti haufa madhiri enyu kuita ndiri palive kuziya
Oh, all right, it's fine. Don't tell anything. All right, sure. Sorry, that's not like. Don't tell anything. All right. All right. Wokai network yenyu boya kola. Wo ndiyakola ndatoti zvema mwende yangu. Ndatoti pamwende yangu. But guys, nyaya ameno ini zvekuroya nekuromba zvinhu zvakafanana here guys. Nyaya yekuromba ine kuromba zvakafanana here. Nokuti ndakambokudza nyaya yemunhu yekumaraini kwedu ko baba vekuinda nokuti sitongovaziva vakangokura vachingori munhu aingotambura tamburawo guys. Hamene kuti vakaenda vakazonorumba kupi vakabva vadzoka vai mwana vakatanga ngobudirira but mari yavo tisingazozwisisa kuti vari kumboita nezvei zvokuti yangwapa mari yemuwando kudaro yekuti vangobva vachinja lifestyle zvese nekutodini nekutogadzira imba yavo vatowedzera vatotengei panext door zaita 2 stand in 1 muzadzimba dzokumakashenga yatengwa imwe land yatokura zvokudaroka yatokura zvotodaro imba muri kudinzwa here guys? Muri kudinzwa here guys? Am I clear? Sanda continue. Umari kuti network sikachazivi kuti ndine here ndikunzwika yona kuti okay ndinenge ndikunzwika ndobva aenda kudanho vaanoroya anotora kurombwa wake ko hamene kwakanoromba kuti akaenda kunoromba kupi ndokuuya mai mwana akauya ndobva apiwa kanyoka nakadikakai kanyoka nakadikanika kanyoka nakadikakai saka hamene kuti kanyoka nakakakai kagarisa papi muri kunzwa for years vana nevana vaidza murukesheni mai mwana wataka kuchinjwa chisa kuchikoro zvinodhura life uchiona kuti life yaidochinja pano mangwana tinoti vatenga imba kwakati mangwana tikati ha but mari yacho iri kumbobvepiko kuti tinyatsoona source of income guys kuti tinyatsoti zvechokwadi vari kutengesa mabhanzi apo mabhanzi ari kuita mari takati sishaya kusati mabhanzi ari hapana chataiona saka vanhu vangotanga kutaura munongoziva kumarukesheni guys kwedu uko kwatokurira uko vanhu vanenge vakotanga ngotaura chingotaura taura muzvikona kuti munhu akaromba munhu akaromba zvinenge zvisina evidence right akagara makore life yatochinja ava kutozikama kuti vanhu vatori vanhu vapfumi zvokutodaro vane maproperties ari chichi saka nyoka yaikura guys ichikura vegweri vanhu nyaya iyi munoiziva because makaenda unoona nyoka anoona nyoka ichikura kuzosvikira nyoka yaya ndofunga yazokura nyaya yakazosvika pakukura nyoka yakasvika pakukura guys nyoka iya yakura kudaro ndobva yasingasagari kuda payanga vachigarisa paya ndobva vazorisa mutabhu saka manje yagara mutabhu yanyoka iya nenyaya yekugridhi kwevanhu nyoka iyoyo yairamba ichingoprodusa mari amoti yaiprodusa mari ine nyika imagine vakapiwa kari kanyoka nakadika yasvika pakukura animona right ndobva zvanga zvakunetsa manyoka iya manje vana havacharogwi vari mumaraini medu kunodai sewo vana havarogwi mai mwana vana vachapa vari beautiful se hapana vanongouya vachingovatiwa vachingosiyiwa hakuna mwana anorogwa hakuna kusvika vaita tsikombi mai mwana zvigogodera vari padheni anomona kusvika vaita zvigogodera vari padheni hapana kana anorogwa ipapo vakomana mai mwana vakatanga kuti vakura vana vaya vakomana ngodai so abatwa chero pasina mhosva yaita pakangonzi pagwiwa ari padhuze chete anotoimplicatwa anotoimplicatwa ipapo kunzi anga aripo panyaya utodii achigara vakachinjana kuita imi moziva kunonzi kupika jere pauri pasi pano pasi ndo life yavakakurarama anomaona vakurarama life iyoyo handika ikazosvika manje pakuti mukadzi wavo vakatanga kungoonda vanhu vachiti kuva vari kungoonda vachifamba ko zvaita sei vanhu munozati kurukesheni kune guwa rose guys guwa rikatanga kuti vari kumwiwa nezvinhu zvavo vari kumwiwa vakaromba vari kumwiwa nezvinhu zvavo anomaona but raingori guwa panhaka neevidence taingoti vanhu vari kutaura zvino zvavazoona kuti mukadzi zvino anga achiperezeka apa akabvunza kuti munohwei hapana zvaiwa kwainga vauye kuchechi kwedu kupi kwamasha here pana nekupi saka vazodaro manje zvaomaka baba munhu wemurume akati pana pakufa kwomurume kubudaura regai ndimbofamba ndichitsvaka uko vakambotanga vachienda kune dzimwe nganga vachienda kumaprofita vachienda kupi vanhu vachiti tinozvigona kubvisa izvi zvichiramba dzekure unoziva kana uchigara munharaunda unotanga waenda dzekure kuti usazikamwe kusvika zapera pasina chenji kusvika vati zvinondochinja nochindepi saka mugweri makazara machawa guys muzore machawa mugweru marukesheni uko muzati machawa akauya kudhara akapiwa dzimba tigere navo imomo machawa hanzi ndewekusi da Cleopatra uchatira wesa kateza kusu imwe gore kateza kushanya dzimba dzevabereki vedu tichinonawo tichirohwa kuti asvika kumarukesheni uko ndobva vaningirira vaona kuti manje
zvinokwesera tenderera mai mwana. Saka zvezvekuti kana vanhu vachitaura kumabhawa handiti vanhu vachitaura kuti ninge anorapa ninge anogona. Saka mhene kuti conversation yakatanga sei baba vari kubhawa nevamwe vachiona bhora vanga vasingamidoro but vaiona bhora kachitaurwa nyaya imwe mudhara aitaurwa kunzi anogona but anonetsa kubatikana anotoda kuti utambigwe front nemunhu wechechi kwake dzinochechizema chawadziya. Baba vaya manje ndobva ati manje tundonosvika sei panonzi asviki munhu hapana dambudziko ravo kumba kuchagarikiva kugara kumagirosa mai mwana. Ndobva vaenda kune mumwe mudhara kumaraini kwedu kunopotera mbva ati ndauya nditokumbira kuti undibatsirewo undibatsirewo ndoda kuti ndisvike pane munhu pochikova kune munhu anoshanda uchechi kwenyu nokuti ndine zvinhu zvandinazvo. Baba vaya vakainsista kuti chii handinganokutsvagiri chii handinganokutsvagiri munhu inini ndisina kana kufera ndaona kuti chii chauda kuvatsvagira ndoda kuona madhara wemuri keshera nemakuhoga isi musati sekuti hamuzvizivi. Pane yari kufona. Hello. Hello, SIS MELLY. Yes, muri sei? Yes, mushe muri sei? Tiri right, mukunyatsondi. Tiri kukunzwai. SIS MELLY varoyi variko. Varoyi variko MELLY. Inini tete vangu vaichengeta huku. Vachichengeta huku kudaro. Saka maigara huku maigara muchipinda nyoka. Muchipinda nyoka kudaro ati wakatadza nyonyopinda ndobva vati ndakuuraya nyoka. Kuuraya kwavakaita nyoka iyoyo amai ndokuuya vakati waurayire uchazviona. Tete wangu akati saka ndimikuita basa rekunyoka pamba pangu here zvinoita here zvisinei mai vabva vaenda vakati hayo dhocha ona iwewe. Tete vangu varara vakungoti gumbo rangu. Isusu nguva iyoyo tandiri kumusha ndobva tafonera baba vangu because isi taigara kuHarare tandavhakachira tete vangu. Ndobva baba vangu vati ngavaifambe navo tivarapise. SIS MELLY takaenda navo kuna vamwe baba vaita zvekungoshandirawo izvi. Ndobva vati muri kumbozive kuti gumbo ravo iroro ndo mune musoro yenyoka yavauraya. Ndo mune musoro wenyoka. Saka nguva iyoyo kwaita kunonzita sekudzurwa zvekuti munhu unodzurwa handi munoziya zvekuti vanobata vanhu vachidambura zvinhu muvanhu. Izvozvo ndobva musoro wenyoka wayo pasi. Ndosaka varoyi variko SIS MELLY kana vakazopora but amai vavo vakaita izvozvo vakabva vashayawo. Kudzurwa kudai musoro wenyoka exactly atouraya. Varoyi variko SIS MELLY zvinenge zvisimo hako kudzinza kana kuti renyu kana kuti iwe unenge kuna vanhu vari ameno ndingati chiko vari resilient zvekutodaro zvokuti kana plus chimwe chinhu chinodhipenda nekuti unobhilivha chii. Ukanyazvibhilivha zvinokuteerera ukangoita kamwe kamwe ameno ndingati chii kamwe varoyi vatoriko. Varoyi variko SIS MELLY zvinoti unonzwa kutya. Kana makaona musoro wenyoka uchibvisa mugumbo remunhu saka varoyi variko. Vari sinda navo tikatonoonawo musoro wenyoka yavauraya iyoyo ndo wakaona pagumbo ravo. Bozi mai vavo vakanga vati uchazvionaka wauraya mwana wangu. Godo rekuti handi munongoziva kumusha vachizvichengeterawo huku dzavo vachitengesa. Saka maigarawo muchipinda nyoka. Godo chero ukanga uri munhu ane godo yayo unenge utori muroyi musvino SIS MELLY zvakaoma. Ukwaye munhu ane godo muroyi musvino. Munhu ane godo muroyi. Saka varoyi vakawanda but varoyi chete vangori nemakategories handiti. SIS MELLY ukaona uri munhu wekuti handi munoziva kuti kuna mwana wasingadyi nyama. Munotoziva kuti kuna mwana wasingatodyi nyama ndi. Vamwe wasingadyi nyama vazhinji vacho vanenge vachitonzi havasitoripo. Ndakatomboshanda nemusikana aitonzi kune vamwe vanhu mavegetarian kola asingatoidi nyama. but SIS MELLY
vacho vamwe vacho vanenge vari varoyi sisimeli kuti vakaladze vanhu vakafinwa mwoyo nai zvimwe zvinhu because mumwe kuti unenge wakarapirwa nenyaya yekuti uzosvika pakunzi mavhesitereni ariko kwoita vamwe wekuti unonyatso hari nekufadya nyama ka anenge aine kamwe kautinyika nemaari sisimeli ukanyatsozvitarisa hakusi kwekuti kusangodya nyama kwekuti anenge atori neutinyi taigara pandaimboshanda nemwe musi ndaishanda naye mubhucha muri kwaelewa kwasikali nyama sisimeli nyama oda kuti ashande mubhucha sepaanopinda mubhucha oma aigara akati kwindi asanga asingadyi nyama aingoti akapinda mubhucha meri kutokudzai zvandakaona ini nyama yaisara kuoma ichisvava bhosi munhu mukuru lokudzai kupinda mubhucha anofanira kuenda kunoshanda kubhucha akangopinda afanira kupinda mubhucha achitenga nyama muroyi hameno ipopo but iye shanda naye ndisingazopinda vachitanda naye nyama itosara ichitaaasosisimeli obva mune ndikuti zvakaoma hasi simearoyi variko zvakaoma zvakaipa thank you very much koda waita basa koda network yacho kunetsa kuti imi mamu wakola guys kwai munhu mubhucha umu varoyi havafariri nyama nekuti vanenge vakatoguta kudhara havafariri nyama varoyi saka varoyi vari kuende ende kune munhu akanobiswa musoro wenyoka yakauraya pagumbo pake ai yekudzugwa zvinhu ndeimwe topic for the day yevanhu vakambodzugwa guys pane munhu asina mbodzugwa pano kumapostori uku kumapostori guys takambodzugwa zvinhu vasikana takambodzugwa zvinhu vedu we zvinhu takadzugwa ichakudzai imwe nyaya yangu yandopedzisai baba vaya vati indoda kutanga ndanoona kuti ndinodedza uyo kuchechi mukuru chechi kwedu ndoda kutanga ndaona kuti churu chavo kuti choda kubviswa chii munoziva kuti kana uri desperate guys unopedzera kungozotaura nyaya yacho chero ichita sei kumunhu ndinoone rubatsirwa ubva vataura baba vaya nzeve yangu yakaoma yakubaba chigo chimboitwa nenzeve toda ripo pandakatodliwawo mukati meshivi imomo tongoona shivi yapera utoshaa zvikomba sei vabva vati alright hande chamwari chikuitika chekuti nyaya iripo ndekuti ndakaromba ndobva vataura zvese vari kudzawo baba vemarelocation atozoziva kuti vane guwa rino nyaya dzese dzekumarelocation vanoti vakafamba vomira vobereka maoko avo vosvika pane kuziva kuti makadiniko apo munyasarandika muriyo here apo ndabveyo apo zvikazodai andika baba vainda vanoona zinyuka riya vakati evo izvo handingazvigoni ndinoza mukuru wechechi vasati vaenda kunodedza munhu wavanzi vaenda kunodedza mukuru wechechi vakafamba dhoo to dhoo baba vacho kuti ndizokudza kuti mukomana uyo wepapo wakaromba mumba make mune zinyoka wakaromba mataura tauro echinyasarandaya wakaromba rakazara bhavhu kudayo ririmo wakaromba vakabvapo voenda pane kuti ane munouziva mukomana uyu wakanga unewo mari yake yakawanda wanda uyu sei wakaromba zvezvaitongwa nevanhu kuti wakaromba ndakazopfuura nepo kudai so mune zinyoka rake wakaromba wobvapo voenda panext door vogogodza ndati ndikuzivise kuti laini rose takagogodzegwa guys house to house vachispreada news asi vabajejika zvakaoma vakafamba door to door guys vachifambisa nhau dzezinyoka irori vakafamba door to door vachiudza vanhu vese muzama kwekuru vakisendika zvakaita kurumbira memwana kuti vachadivi vaudhiwo vataridza baba vaya anomuona dhara yangu kuti ina handimboindi kunotaurira mufundisi wekuchechi nokuti munhu wakatoromba nditaurire kumufundisi wekuchechi kuti auye kuzopisa nyoka inenge ichingopedza kurume vanhu ngaariwo nenyoka yake ngaarumwe nenyoka yake
vakatoramba kudaudza fundise kuti kuzobatsira munhu vachivabachiza vakambopatrola vachiudza nekumusoro ko unotsanangurwa kusvika wapaziya pamba ipapo kunzi mukabva pachechi yakazi dai mukasvika paya pakadai zimbari yari mufana uya akazodai iye uya wemoti ukaromba iye uya chero vasingamuzivi munosvika pakumuziva munhu ari kutaurwa. Saka igesi nyaya yekuromba iripo ndobva vazokwazo. Saka nyaya yatekeshera vanhu vakati nditopisa vamakati no gai tinomubatsira anti pakazoita vamwe vakazoinda vakanoudzawo vakuru vakazouyawo nenguva yavo vanodedzwa ndo vakazouya vakazotanga kuita zvavakaita mhene vakadii zvechichawa izvi ndokuzouraya nyoka iya but ndikakudza kuti vakadzokera pazero guys. Izvozvi vakadzokera pazero from hero to zero. Mai mwana imba yavo imwe yangu vatenga kusamwe ozi yangonzi yafuta moto zvisina zikama kuti yafuta moto nei yafuta moto ikadii asi ukaona zogadzira zvirazi giant iyo akanga aperezeka achingofamba kuda ndiye aimwisa nyoka here kana kuti ndiye aivatwa nayo ameno anga aperezekadi vana vaya vese vaya pakangourawa nyoka iya vana vavo vakazororwa. Unotoona kuti pana ari kufonera sina kumona ndopaunotona zvinhu zviya zvitoriko asi zvisho zviutyira kuti tisingabhili zvedu. Halo kola. Hello, SIS MELLY. Mushamburi sei? Tiri right. Tiri kunzwa yehuroyi. Huroyi uriko SIS MELLY, huroyi uriko. Isusu tinogara ini nangu ndakakurira hangu mukoba imomo. Friend kwatikakurira mama kasenga. Makatosenga. Makatosenga. Makatakura kurema muraini momo. Semeduka mandikulewa medu vaiti besa nenye huroyi usiku. Taurako. Usiku kwakusingavatiwi. Usiku. Pane vakadzi vamwe vanga vakarenga muraini imomo vekuti hey. Saka pane umwe musi so shamwari yasisi wangu yange ine mwana mucheche. Vakabva vakarara vakati vakamuka vakarota mwana achidhonzewa vachinzi vamwe mai vemuraini ndipe mwana. Vachirota. Saka vakabva vatanga kumai vakatanga kutora mwana paakatozopepuka akatomuka mwana ari kudhodho rakashama. Mwana mudiki anga ari mucheche zvake ari kuma7 months. I guess vana vachicheva vava vanotorwa zvokuti ndevaro inotonengwa chinzikwa nyama yavo iri fresh. Aitonzi akatomuka achitotaura kuti mai nhingi apo ndarota vachinditi ndipe mwana akatotimutsa kwati peusiku. Akatoti katomuka odhora chwa mwana ari kumakumbo kwake but hatizozivi kuti ndani akavhura dhoo kuti mwana akasvika sei kumakumbo hatizivi. Ndibva madii? Hapana takangonamata tikabva tangovhara dhoo tikabva tatodzokera kuvata. Dzikauya here hope? Hope hadziuyizve munotongotsumwaira muziya richibuda machira makafuga musoro. Pakaipa. Pakaipa. Chimukoba chakatakura just because chine marudzi wose. Chine marudzi wose avanhu. Hello. Ndati chimukoba chakatakura because chine marudzi wose evanhu. Aiwa mukoba plus mai vangu vaitombopepuka pakati peusiku mai semi vavo ndo vaitonyanya vaitovadzi. Ndo vaito hanzi mumwe mwana anga atotora ende zveshuwa nyama idzi dzevana dzine chinzi dziri fresh handi dziri tete. Semungangopindawo mubhuta muchitenga nyama handiti munotenga nyama munoda nyama iri fresh tete hamudi nyama yakaoma yaisingaibvi. Saka I guess ndo zvavanenge vachingoitawo. Anmona network yedu yakunetsa pamakolas ari kufona iri kuya kunetsa network. I guess ndo zvavanenge vachingoitawo kuti mwana mucheche asina zvakawanda asina chi but guys it's not easy kudla nyama yemunhu zvakangoma hazvo zvakangoma. Saka vaenda iyo yenyaya yekuinda kunodzugwa iyi nyaya yemapostori. Hanzi ini shamwari yamamuzongo yakambodonzwa rukune pawindo nevaroyi mukoba inenge mabvuku. Mabvuku kwakatakurawo futi. Mukoba inenge mabvuku tafara mabvuku tafara iva vachichi mukoba inenge mabvuku tafara yakatakura kurema. Iyo nyaya yekuinda kunodzugwa zvinhu zvigaizi zvindakazombodzugwa mai asi ini ndakazokonana nemuprofita yeye guys andidzura chinhu chakanga chakaiswa
zvichuma chuma izvi chichuma indakaona zoti chinhu ichi maimwana chakangavhara chinhu chake ini chinhu handa kuchiwisisa cho guys handina kana kuchiwisisa chinhu ichocho icho pazasi nechepazasi pedumba apa nechepazasi pedumba apa uchikwai chinhu ichi chiri kubviswa muchibereko chakanga chakaita kunge chiyama chaitotlisatosa cheblack so changa chakamonewa nezvimabhidzi chikabva chaisa mashinda ered negreen chichi maimwana chinhu chikazi chaburiswa but masalamusi chetoti ruoko rwake rwanga rusina chinhu shuwa ruoko rwake rwanga rusina kana chinhu andimona rwanga rusina kana chinhu ruoko rwake asi ndakanobisiwa ipo pasi pechibereko apa pachinzwa ichiri kubva muchibereko chinhu chocho ndikati chakapinda nepi asi ndakakonana naye hallo haidi yakuri sei kuri right muri right mushe kanjani ndati uroyi huripo SIS-MELLY because kumaraini kwedu kwatakakurira tatiri vanhu vadiki stereki taitamba munoziva zvataiita zvekuti totamba mahombo tichitamba zvewande tichitamba chii saka musi wacho kwakaitwa gemu rekuti vanhu vari kusungana kuti kwabatwa ubvonzi kusungwa ubva wasungwa maoko kudai but akabatwa wacho vanga vari maneighbors abva asungwa negavi rere asungwa negavi kudaro ana mai vedu vaitikurumidza kuti tinorara takazonzwa kusini vanhu vachetemana nemademo zvikanzi amene kuti vakafamba here mwana akatanga kungorwara anzi akaita chirunda gavi rere rakamara mbichana so bvaita chirunda saka chirunda chee chakabva chatanga kunyeka zvekutoti nanhasi mwana iyeka akatobhenda ruoko rwake rekutanga ruoko rwake rwakaita diki its quite short vakabva rabhenda kudai vakarwa vakanyitsana vakaenda kudhara kana mamuchiziva kwainzi ku88 because nyaya dzehuroyi dzasikaendi kumapurisa ka vakaenda kukoti kuma88 kuya vakatozodzimara vamwe vacho vakanhena vaipomerwa mhosva dzacho vakabva vatotama vakatengesa imba ati mwana wacho wamusikana anga ari mudiki kwaindiri muchana akatoremara ruoko asungwa gavi dhanzi zvikanzi gavi racho apuwa nhambu yake vainzi vanoroya mbuya wacho mukomana chakasungwa wachinyuke saka zviripo zvakatoitika maraini kwedu cheko asi handiti varoyi mirai vasikana varoyi avava handi kunonzi muroyi hakuna zvaaoni bhodha haoni chii anongofamba anytime achinda nechisero chake kwaanenge achida kuenda handiti saka muno muuk varoyi varimo here vakatobva neuroyi kuzoroya muno handiziye zvangu zvekunoku but ndakamboona panewspaper a few years back ndinogara kunokuka ndakamboona panews amene kudana Gloucestershire kwekwe kuchinzi kwawanikwa kune muna First Street a wild animal but ini ndakangoti hai zvinde zvekuafrica izvo yakatobuda panews mhuka yacho yanga isikazigana kuti ijongosi here kana kuti chii kana kunge it was weird yakatoonekwa paCCTV mhuka iyona 6 o'clock ndofunga yanga yanonoka asi hangu handidi kutaura zvokuti asi uroyi ndozi hangu kuti uripo hey haya thank you very much kola thank you taurai aiwa ndati yakatoonekwa zveshuwa but uroyi haumboshayikwa handiti varoyi vacho ndisu vanhu vacho ndisu vasame people vakachinja location saka anongofamba nezvinhu zvake hey alright thank you very much kola maita basa right guys ndabva ndafunga handakambokudzai kasi nyaya iyi yevaroyi vaive kubatwa kwedu kumukobha uko guys kumakuva ekumutapa uko vaenda kunohla munhu akanga avigwa sasuro ndakambokudzai ndikakonfemai kuti vaenda kunoviga munhu akanga avigwa sasuro sasuro anditi munhu akavigwa zuro mangwana anomuka kunotasa paguva ndi mangwana nyama inenge ichiri freshika inenge changobva kumuchari anomaona vakabatwa ndakambokudzai ndi vatora chimwana chaibva kuchikoro paCJR paipai chaibva kuCJR chishinda kumba chaigara kumambo vakachitora pazesa paya vakachishandisa ndakambokudzai nyaya chibva kumasports ndakambokudzai nditi takamboita muroyi uya waitindoroya akanga ari muno muhani gore riya andi kosei vanhu vese baisi panapa imimi saunana dzati mose apa tiri almost 400 hapanawo muroyi apa
hapana muroyi apa pakati pedu apa guys. Takamboita 4 years ngiri takamboita muroyi wana akamboya pano iyo zvitiri almost 400 apa hapana here anuroyi. Shamwari yangu kurara mumuti iyo ndakaitaura kwete iyoyo yevaroyi vekubatwa ma10 makuseni vakabatwa kuma6 vakaregwa vakavharirwa kusvika kuma10. Vanhu padaita vachiti vanhu isi takabva kuna namukobha kumhanya kuenda kumutapa kumakuve kumutapa tichienda kunoona varoyi vakanga vabatwa kuchinzi vanhu yaimuoni asi vakazongoregedzwa still vakazopiwa chaji hamene isina nebasa rese yewitchcraft kukanza kuna chaji yewitchcraft. Kwai apa mai vacho vakabatwa taigara navo pamukobha vari kutokona izvozvo. Ndezvavo izvo ndezvavo maiziva. Right, mirai ndikudzei ndonyaya yekupesera indobva ndatombovata kanzei kangu kakuti achidairira kambe kati ndandamboisa spray manje spray yandofunga yakupera kamboita sekuti nyararai. Pane mwana aibva kuchikoro kuCGR, mwana yanga ari kumagrade 5 anzi nayewu. Yes, iweyewo ayo mgori nyaya dzavo dzizivisei iweyo mgori chete ana yewu manga muri masofters. Yewu angasina musika vana yewu vachitukisa ka yewu unozoti vachitukisa here nzisemsikati semwana wekutopa. Hello. Muri sei kola? Muri sei SIS MELLY? Tiri daiti kuri sei? Kuri bo inda kukudzewo nyaya yakamboitika mumaziso mangu ndichinyatso. Teve taenda kuchechi nagogo vangu. Saka mufundisi akatanga kuparidza. Saka pavabhaimbwa song mufundisi vasvikirwa nemweya. Vasvikirwa nemweya gogo vangu. Kola zvinokana wakati munhu akasvikirwa nemweya unenge uchiri mweya wamwari here? Aiwa umweya like wekuchechi yange siri masowe but yange rimwe chechi. Vatanga gogo vangu manje vatanga kubudirwa goirembedza muromo kudai so vakachinja face bvobvutaka kunga mwana kavamwe amai. I think kana varipo mai vandozviva vanogona kutaura nyaya iyo. Bvobvutira mwana uya bvaruma mwana uya mwana uya bva atanga kubuda ropa kudai so vanhu kwakutomhanya kuenda kunovakatanura. Ranga riri drama sheme. Ndakanyara nekuchikoro kwete ngonzi gogo wako vano vakadya munhu pachechi pazere vanhu. Saka vaiti atodla mwana uyu pachechi ka? Vakatomuruma vaitoda zvenyama chaizvo kuchinja face. Ndakasha kuti ndivo here nzara amene zvavanhu zvakangoita so vaityisa. Mukadzidzokera komuchiti gogo kuna mumba kwamaitozoramba kwambuya wenyu kuti mbuya gogo? Ndakatozvishaya ndakati inatsandaunyatsonzwisa nandiri form 3 natsandaunzwisa kuti kuchii chikuitika but mama wanga wasipa musiwo panina ndina wanga mainini wangu ndovakandudza zvakanzi wanga watobudirwa wanga watosvikirwa. Mweya wacho kudla vanhu wanga watosvika? Wanga watosvika. Vakabva vatodzingwa chechi. Pakaipa. Thank you very much kola mbokudzai yangu iyi. Alright. Saka papai vari kubva kunhingirikiri mwana yari kubva kuchikoro vanga vaenda kumasports handiti vaenda kumasports saka ndobva anonoka menoti akati nonokei dzadzakuma but kuma 5-6 mosati kunina gweri kotonhora guys. Saka kuma 5-6 ndikwa kutotaundo kana iri winda kwakutosviba sezvakangoita kuno kuUK handitika ndobva ungarase hama here madza aiwa ndinovarasa gogo mimi iwe vachiroya kana vamboruma munhu pachechi munhu kuzoti iwe zvako vanokuita sei wakukumba iwa ndinosiyana nawe right. Saka mwana yai vari kufamba saka kana kune vanoza kugwerwa anditi ukasvika paraundabout paya pane kupavement kunofamba nevanhu vachienda kunona mambo ascotuko ndokwaifambira kwakaziswa. Ndakaona kwava nemisika yakakomba iko misika yaya yakabviswa kukomba yave ipapo pasesa paya paunozonojamba road futi inoenda mutapa uchienda kupolisi andi mwana yari kufamba akachienda paya andi ndobva ona akwaizadza kuma 6-7 ndobva kwaita vakwakutosviba ndobva vamwe vakadzi vamuona vanga vari 3 ndobva vamudana. Saka mwana akangoti ndikudedzwa nechina namama avo ndobva aenda pane vakadzi vaya andika zvikanzi mwana wangu yapano ndobva vatora mwana uya hamena nzi vakamurova kumeso kudai so vamurova kumeso nesomething ndobva ngoita kunge apusa kana something amene ndobva vatakura mwana uya bva vaenda naye paguva. Vaenda naye paguva. Guva iri ranga rine munhu anga ane 2 days atofa and mwana anga achangofa maruva achitori fresh
ndobva vasvika papa ndobva vati nemwana tikukusira kashamaka uri kuona kuti unobva varova pamusoro peguva raisvika anzi vararova pamusoro pemvura peguva guva ndobva rafurika zvikanza kuona kuti arova apa guva rikafurika saka isusu tichapinda mukati isusu tapinda ucharova futi guva iri rinobva ravharika andika then ndobva wamupa wachi usakanganwe kana dzakuenda kuma4 unofa kurova guva iri rivhurike tozokuperekedza nokusiya kumba kwenyu mwana yaadhakisa nezvaadhakisa nacho hachazivi kuti mishongano tichi hameni mwana ya ndobva varova guva riya kanzi rova ndobva varova guva riya ndobva vapinda mukati ndobva vanzi rova ndobva varova ndobva vavhara ndobva mwana yaagara vari mukati ndobva agara pamusoro peguva paya andika arova kapavhara avata kapaya mwana mudikika kusvika abatwa nehope ndobva asvika pakutorara achingori pai vachingori muguva muya ndomakazoedzegwa kaari saka kana uri mukati meguva munenge makasviba hamuna malaisika me makasviba muchitonge hameno saka vai vari mukati havaone kuti nguva yaenda vari mukati vari kushiyana vatodla nyama yemunhu yayo anoona vatoshiyana nyama yemunhu yayo achidla imwe vachishiyana mumwe akatobata gumbo rake negaro like drumstick nzondora ishi vakabata nzondora ise ichi umwe akabata ruoko chi vari kubuda andimbozati garo vanenge vachitwa rine soft meat garo vanoti rine steak saka vanenge vachida steak saka muzoti vanhu vese vane magaro mahombe kana kumusha kune varoyi hamusi safe because garo rinenge richinzi isteak pane steak ipapapa right saka mwana waende kubva abatwa nehope kusvosva kwaedza vanhu vaiva vachingori mukati kwakuinda kuma5-6 varume vanoshanda mumanhingikiri vanoshanda mumakuva meme ndobva vaona handiti vanofamba vachiinspecta makuva especially emunhu anenge achangobva kuvigwa vafamba vachiinspecta kuti haufa ndobva vaona pamusoro peguva pakarara mwana munhu vakatanzi vakatombotiza anomaona vakatombotiza vachiti vachitiza vachiti zvopaita chitukwani but vakomana vanoshanda kumanhingikiri vane vakatorova mutori nombanje vazovenyukwata zvokudaro ndobva vaona antori mwana akarara pamusoro peguva vavaenda paya anomaona kochii vamutsa mwana akatofa zvake nemwana mudika nehope akavata mwana akafika uniform yechikoro ko uri kubvepi wafamba sei andika mwana yakuda mishonga yanga yapera kuda yanga yakapiwa timetable yekuti paanobudawo inenge yachiexpirewo azovata kuvatisa uri kubvepi mwana yakuti ava kutora mwana waya yakumubvunza mwana kuti no ndakatogona mwana mai vana mai chavakutora vakandipa chichawakabata ichi zvikanzi ishamu yei svika ndakapiwa nana mamai vavo vakati ndikarova varimo mukati umu vakati ndakarova zvikanzi saka ndakarova apa pakavhurika vakapinda mukati umu vawa izvozvo vanhu vanoshanda kumakuva vaya ndobva vaudza vanhu mai mwana ndati takabva kumukobha kumanya kuenda kumutapa kuenda kunoona muvaroyi vanga vabatwa vaedzegwa pakasviba kuzara nevanhu kuzara zvokuti guys ngati kumakuva yai mukazoti makuva kwari kutsika vachida kuona varoyi ndekuti unenge usingabhilivhi kazvoti varoyi variko anomaona vakanyatso mapurisa opposite pacho pane tone police station mapurisa ndobva dedzi wakauya akazara paya kwakasvika pakuchena vanhu kuchimirwa kunzi vanhu vese vauye mai mwana dzakuma10 mwana uya akachinzi mapurisa chirova vanhu vai vabude pakazara kwachena kako mwana ndobva arova guva riya neshamu yake iya ndobva pavhurika vari kutobuda achiseka mumwe akabata iroro drumstick ranchikuza iro riposheni negaro anomaona anzi I remember this story was in the newspaper around mid-90s saka uchida unoisiva ndobva abuda papa handitika vakatobata drumstick negaro ishi handiti umwe akabata ruoko umwe akatobata zamu dzimwe nyaya dzadzadliwa mukati momuka iro zamu futi rinechinzi rine fresh rine uyu ameno mavitamins anenge achinzi ari muzamu kana kuti mafats here kana kuti vanofarira mafuta ameno kuti munenge mune chicheche muzamu umwe vanzi vakatobata zamu racho ranga remunhu kufunga nemazamu mahombe aya akatobata sezamu rake kudai so rakadoiswa muchiplastic vachitobuda vachiseka chiona maoko vachinobuda panze kudai so zuva bherengende mai mwana vari havadisivaka apa pakatokombewa nevanhu vakashama kudai vawira pasi varoyi vaya vatewa nezuva vana kupfeka mai mwana vakatogwa vakazopiwa machira emabhanditi evanhu vakafa norepa vanhu vakafa panhingikira papolice station ndopakazobva kuti vafukidziwe majournalist akauya vakatogwa vakaenda kupolice station kudai vanhu vakadzingwa polisi vachida kupinda mupolice station kuti vaone varoyi vakadzingwa vakashama vakangopiwa zvimachira zvacho zvavakamonera vakazoenda but chakadisappointa nechekuti vanhu havana mbofira vakasungwa
hawana mbofira wakasungwa guys kwakanonzi hakuna witchcraft act vakatononzi vakanopiwa chaji kwai tempering with dead bodies kudii ameno yakapiwa chaji yekutemba around nemaded bodies ndo chaji yavakanopiwa mai mwana yewitchcraft hapana. Hama dzemufi kunodai chavakarecover iportion yegarwe zamu iro rakabuda namai ava neruoko akuda ruoko rinenge rine mashort ribs ameno zvinenge zvifamba sei animaona. Saka ndopa vakazodi ndokuzongotora mapisipisi ehama dzavo iwayo vakunoviga nekunzi ngavaripe ngavadini but kujere chaicho cheko zvokunyatsodhanzi vaenda kujere kuvakareba havana mai mwana mufunge. Anzi ndine question bvunzai maikahamukelo bvunzai. Havasungwi kusungwa havasungwi hanzi babiya vanokudya vanokudya kana uri muroyi vantu munenge muchimboita majani ekudya vanhu vana vevanhu mukakwana madyawa uyuyu mazonodyawa uyu mazonodyawa uyu kana nguva yakwana vana vapera makuda ukafa iwe vanodya iwe hanti wareplace mwana wako. Saka vanenge vakatakura mikwende yemazamu vaine mikwende yemagaro mogara maziva kuti muri chikafu chevaroyi nokuti kwanzi ndo pane steki yacho ipapo. Use the other one. Take the other one and use it. Where is it? Here. Use this one. Put it there. And more. Ameno chifamba sei ameno kuti vanozodzidya sei nyama idzi asi ndo zviripo. Saka varoyi tongoti varoyi vekuva pako variko guys kungoti hatisati hedu tichatambo experience navo like one on one fair kudai kuti tinyatso hapana. Hanzi vamwe vakazoti takadya nyama yakagadzirwa ino ungadya nyama dzokumalawi unogadzirwa dzedzakagadzirwa nyama dzokumalawi vabva kujoni kubva vanozvinoenda nemagaro kujoni. Kune vamwe varoyi vanotobva kuzimbabwe vanodya kujoni uko kutoenda kunodya ujoni nechisero chavo chakutokwira chisero mukari kujoni achidya vanhu vanenge vafa ikoko ozodzoka. Hanti hamuzvioni. Those things are done. These are spiritually, guys. These are spiritual. Vanotokwira zvimandege zvavo voenda vonofista vokwira zvindege zvavo. It's spiritual. You never see it. Nemasiso enyama. You never see it nemasiso enyama. Anomaona. Guys, tambotandara mina nimboteerera sheve yangu. Ndachida kuverenga news asi ndatokoniwa. Ndichadziverenga mangwana. Yakuengera news manyama mangwana. Anditika muve neusiku wakanaka vasikana. Muve neusiku wakanaka. Munamatiro nzeve yangu yakatobhuroka izvo gasi uchiona ndakada. Ndarega kuuya nefesi yangu because ndakaisa cotton. Ungatogwe screenshot yecotton iri panzeve yemwana muvaziva varoyi. Ndo tine veduwo varoyi vari pano pasocial media muvaziva. Ngatogwa screenshot yecotton panzeve. Ukaionai nzeve yanga ichibuda ropa. Saka zvotirika zvavo ndikugutsa fesi. Ini mbuya vanozvara mai vangu vaienda kumalawi nerusero nekudzoka kumusha kwavo. Wakavaona sei? Mwana ari padhuze. Wakavaona sei naiti mepi kuti mbuya wako vari kutoenda kumalawi nekudzoka. Futi kumalawi I think ndokune kune vabiya avo vanoroya navo. Malawi kuko I think ndokune vabiya avo vanotoroya navo. Because Malawi inonzi yakatakura. Malawi inonzi yakatakura. Guys, saka ndakwina ndika muve ne good night. Muve ne good night. Tizomboda kutora nyaya dzana mutsika mutanda vakapedza kutorera vanhu mombe. Vana tsika mutanda vakapedza kutorera vanhu mombe. Mamisha uko vachiti kwati kubata uroyi vachiabhisa vanhu. Vachiba upfuma yevanhu. Toda kuzombonyetsara nezvavo timboona. What do you want? Run. Good night, guys.